Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackvue SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackvue online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackvue online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Ndipe baberi nyenyezi ya piwa wafambiwe se kutungamira zampupurizo zisinga zozimi kujeka kwangu kunotipenyera. Ndipe baberi masoko machene dinotewera kujeka kwaro zikomezo zitizo mutemo nerudoze seza kumbanamo. Ndipe baberi aponda tambuzwa ngezitema ne urombo wazo. Ndipe masio Jesu atahura kunditondeta alipopetwa. Ndipe baberi masoko machene dinotewera kujeka kwaro zikomezo zitizo mutemo nerudoze seza kumbanamo. Ndipe baberi dinofambanaro rinditseure ngezakaipa mwenjewerupo nesomunedima kundipangidza nzira kurenga. Ndipe baberi masoko machene dinotewera kujeka kwaro zikomezo zitizo mutemo nerudoze seza kumbanamo. Ndipe baberi mwenjewe upenyu usingagumine wakanaka rindi atize rujeko wa Jesu rindione sembi kulenga. Ndipe baberi masoko machene dinotewera kujeka kwaro zikomezo zitizo mutemo nerudoze seza kumbanamo. Ndipe baberi
masoko machene tinotewera kujeka kwa roho zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Wanga waenda kuna Jesu yere wasambwa muropa renyenye unosimira mutsa wake ere wasambwa muropa renyenye wasambwa muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye unofamba naye mazuva ese wasambwa muropa renyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropa renyenye wasambwa muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye kwambo asika unochena here wasambwa muropa renyenye wagadzirirwa dzimba dzekubenga wasambwa muropa renyenye muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye rasanguva iyo inesitema usambwe muropa renyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropa renyenye muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye muropa roere renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropa renyenye. Ndinokukwazisai vana vaMwari muzita ra Jesu. Panguva ino tiri kuda kutenda Mwari atipazve mukana wokusangana panguva yokuverengwa kweshoko raMwari, nguva yokuimbirwa, nguva yatinosangana pakuteerera Mwari achitaura kwatiri. Nhasi tiri kufamba nenyaya yedu ine musoro wenyaya wakanzwiwo Ndosaka Vachidaro. Ndosaka Vachidaro ndo topic ya tiri kuda kukurukura nezvayo mukati menguva ino. Tichaverenga nyaya yedu kubva kubhuku ya Daniel chapter 5.
but tisati taverenga nyaya iyi, musoro wedu wenyaya inyaya inogona kutaurika chete kana paine discussion yamboitwa kumashure. Vanhu voti isu taitoshama sei munhu uyu achidai so, but tazoziva nhasi kuti zviri kumukonzeresa kuti ataure so, zviri kumukonzeresa kuti abehave so, inyaya yokuti zvakamira so. Vanhu vanenge vambotsvagurudza background yekuda kuziva kuti but behavior ine munhu uyu hazvaifanirwa kuti ange akadaro, chii chiri kuitika, vozobuda nenyaya, ndo pavanozotaura statement yokuti Ndosaka achidaro. Saka nhasi tichafamba nenyaya yedu mubhuku ya Daniel chapter 5 verse 1 tichienda kuvhesi ya 5, but tiri kuenda kuvhesi ya 5 tichazombobatavo mamwe mavhesi anotibatsira kubudisa nyaya iyi zvakanaka. Tichakumbira muverengi wedu ativerengere, Mwari wokudenga achitungamirira. Ngativerengerwei. Zvino mambo Bheshazari wakaitira madzishe ake ane chiuru chezana mutambo mukuru. Akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Zvino Bheshazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesivheri yakanga yabviswa nababa vake Nebhukadhinezari patemberi yaiva paJerusarema, kuti iye mambo namadzishe ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusarema. Iye mambo namadzishe ake navakadzi vake nevarongo vake vakanwa nayo. Vakakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare namatandabwe namabwe. Panapa tiri kunongedzerwa nyaya yamambo ainzi mambo Bherishaza. Bhaibheri rinoti Bherishaza panguva yake yokubata ushe akaronga zuva romutambo raakanokokera madzishe ake ndokonotaurira vakuru vese vaaibata navo, zvikanzi ndaida kuti muuye timboita mutambo. Mutambo uri kugadzirwa uyu ndaikumbira kuti tibatsirane kunzwa vana vaMwari. Hauziri mutambo uri kugadzirirwa semagadziriro atingaita mutambo kana kwaMlambo kwaitwa mutambo. Mutambo uyu uri kugadzirirwa namambo, ndo vaiva president venyika iyi panguva iyi, president weBhabhironi. Vagadzirira pati yavari kukokera magovernors ose, yavari kukokera maministers ose, yavari kukokera members of central committee yenguva yacho. Uyai tisangane pamutambo. Saka vanhu pavari kugadzirira kuuya pamutambo, havasi kuuya kumutambo chebedzi, but vari kuuya kumutambo wagadzirirwa namambo napresident weBhabhironi vainzi Bherishaza. Bhaibheri rangu rinoti pamusoro pekugadzirwa kwomutambo uyu pakazorongwa kuti vakadzi vake iye mambo vauyewo kumutambo uyu. Ndobva vauya. Panonzipo mambo akanwa waini kusvikira abatwa newaini. Paanobatwa newaini, Bhaibheri rinoti ndo paakaisa oda yokuti midziyo yemutemberi muimba yaMwari yakanga yasotorwa kuJerusarema nababa vaBherishaza ainzi Nebhukadhineza, midziyo iuye ishandiswe papati yagadzirwa musi uyu. Saka vanhu vanoenda kunotora midziyo, unoziva, ndo panobuda pfungwa yokuti munhu anogona kufarisa kusvikira aita zvisina kurayirwa naMwari nekuda kwekufarisa bedzi. Kune vanhu vekuti kana Mwari akamupromota vanonyanyisa kutsimbira nokusimbira kuna Mwari. Koita vanhu vekuti kana Mwari akavapromota vatopiwa promotion yokutotadzira Mwari wacho. Ndaikumbira kuti tibatsirane kunzwa pafungwa iyi. Tine vanhu vekuti kana Mwari akavapromota
nekuvaitirawo zvakanaka pamazuva avo eupenyu. Iyo promotion yacho unotove musungo wekuti munhu anogona kutotadzira Mwari. Poita vamwe vekuti kana akanga apromotwa anogona kutonyanyisa kuda Mwari wacho. But Belshaza paakomborerwa zvinhu zvose zviri kufamba zvakanaka, ndo paanotanga pfungwa yekuti hatigoni kungonwa waini bedzi tikapedza tisina kupinda pamidziyo yemutemberi yeimba yaMwari. Apa aida kungoratidza vanhu kuti ane simba rakaita sei, zvekuti kunyange midziyo yekuchechi yakatorwa muimba yaMwari aigona kuishandisa zvaaida. Bhaibheri rangu rinoti vanhu vari kufara pamabiko aya midziyo yakaenda kunotorwa ikawiwa nayo, ende vainwa vanga vari kunwa, vanga vari kuita zvavaiita vanga vachiita. But ndaikumbira kuti tibatsirane kunzwa pavhesi ya2. Ngatidzokei pavhesi ya2. Pane chakasunda chakatuma Belshaza kuti vanhu vazonzi vanotora midziyo yemutemberi muimba yaMwari. Tiverengerei vhesi ya2. Zvino Bheshazari wakati abatwa newaini, Ishua akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesivheri. Saka ndaikumbira kuti tirambe takabatsirana kunzwa vana vaMwari. Maona here kuti chakatuma Belshaza kunotora midziyo yekuchechi haisi waini. Waini kana iri mumudziyo wayo haigoni kuinfluenza munhu kuti aite zvimwe zvinhu. Zvobatika here izvi? Waini yega hayaigona kuita simba kana kuratidza simba rayo kana iri mumudziyo wayo. Asi payakapinda muna Belshaza yakasiya Belshaza ava nedecision yokunotora midziyo. Saka chakaita kuti aende kunotora midziyo yemutemberi muimba yaMwari inyaya yokuti akabatwa. Saka paakadhakwa manje ndo paakatanga kuona zvisina kukwana kungonwira mumakapu aisishandisa misi yese. Ndobva aona zvakanaka even kunotora midziyo yemuchechi mutemberi muimba yaMwari, akatanga kunwa nayo, ende zvairira zvemakore acho. Music yaivapo yemakore acho. You remember kuti baba vake Nebukadneza vakamboita mutambo wavo padhura, pabani rejura, ende paakaridzwa. Bhaibheri rangu rinotiro pakava nekurira kwomutopota, rudimbwa, mutengeranwa nembira. Vanhu vakaridza vakatamba. Asi musi uyu nderimwewo zuva iri rakaridzwa zvairidzwa vanhu vakatamba. Ngatiendei pamberi mbijana. Vari mukati mekufara ikoko vatora midziyo yemutemberi. Handei pamberi. Zvino nenguva iyoyo minwe yeruoko rwomunhu yakauya ikanyora pakatarisana Ishua nechigadziko chomwenje pasuko ramadziro eimba yaMambo. Ishua Mambo akaona chanza choruoko rwakanga ruchinyora. Vhesi ya6. Ipapo chiso chamambo chakashanduka maari. Handei pfungwa dzake dzikatambudzwa. Zvifundo zvechiuno chake zvikasununguka. Mabvi ake akarovana. Saka munguva yokufara uku, munguva yokupemberera uku, Bhaibheri rangu riri kuti Mwari akatsamwa zvokuti haana kuda kumbotora nguva asati atora action panyaya iyi. Saka pavanga vari kufara, vari kuita mabiko, vari kupemberera, Mwari akaronga kuvaitira chinhu ichi kuratidza kusafara kwake nezvaitwa. Ndobva patumwa pisi yeruoko. Hapana kutumwa ruoko rwakazara, but pakatumwa pisi yeruoko. Ndo rwakaparidzira mambo, kunyange anga asina kuzwa language yacho, but ruoko rwakaparidza zvekuti mambo chiso chakashanduka. Pamusoro pezvo Bhaibheri riri kutiro mabvi ake akashaya simba. Pamusoro pezvo Bhaibheri riri kutiro zvisungo zvechiunu zvakasununguka. Ndiye murume akasangana nedisaster pasina ataura naye,
angoona pisi yeruoko iri kunyora mene tekere ufasini. Paakaona zvanyorwa izvi, kunyange anga asina kugona kuverenga mashoko acho, but mupfungwa dzake makamuzivisa kuti ndaita zvisingaitwe pamberi paMwari, ende makamupa pfungwa dzokuziva kuti ndatadzira Mwari wokudenga. Hama dzangu, ndaikumbira kuti tirambe takabata maonero kuti kana Mwari akatsama, ruoko runogona kutaura kupfuura mashoko anobuda pamuromo. Ngatiendei pamberi. Mwari akatsamwa, ruoko rwake runogona kutaura. Mwari anogona kutsamwa zvekuti iye anonyarara pamuromo, but ruoko rugotaura. Saka patinorarama zuva nezuva, hatichenjererei chinhu ichi. Ukaona Mwari achimborega zvauri kuita zvichiitika, uchitadzira Mwari, usafunga kuti Mwari akatopasisa kana kuti akapruvha kumutadzira kwauri kuita. Usati manzwa vanhu vachipa testimony, vachitaura chiti vana Mwari nana chekutaura, ndoda kutenda Mwari because zvese zvandinobata unoda kuti ukabata ichi chinobva changoendeka, ukabata ichi chinobva changoendeka. Utoona mablessings chaiwo mablessings. Kuendeka kwezviri kubatwa namaoko haiziri saini yokuti Mwari anyanyofadzwa nazvo. Tiritesere vana vaMwari, kuendeka kwezvinobatwa namaoko hachiziri icho chiratidzo chokuti Mwari ari kufara nazvo. Chinopruvha kufara kwaMwari kunge zvaitwa sokurayira kwaakaita mushoko rake. Kana waita zvinhu kunyange zvikaendeka, but wechipesana nezvakataurwa naMwari, hama yangu, itime bomb. Ruoko ruchataura rimwe zuva. Ndaida kuti tifambe pamberi mbijana. Tiri kuona midziyo yemuchechi yatsamwisa Mwari. Pavakaita pati yavo, pasati pauya midziyo yemuchechi, Mwari haana kuita problem nekuti vanhu vakaita pati. Akazotsamwiswa midziyo yemuchechi yauya kupati. Ngatibatei pfungwa iyi. Vakorinto ekutanga chapter 3 verse ndeya 16. Ngatirambei takaisa pfungwa yedu pakuti midziyo yekuchechi yakatsamwisa Mwari yava kushandiswa papati. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari, uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari uchamutadzirawo, nokuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Mukaenda kuna Exodus chapter 25 verse ndeya 8, Bhaibheri rinoti, ndiitirei nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati penyu. Zvabatika here vana vaMwari? Saka panguva iyi Israeri iri kufamba, Mwari aida kuvakirwa chechi kuti agare pakati paIsraeri. Ndosaka maona kuti midziyo yakaenda kunotorwa naNebhukadhineza akaenda kunoitora patemberi yanga yakavakwa paJerusarema. Atora midziyo mutemberi yepaJerusarema ari kuita pati yake, Mwari akatsama. Asi tine machechi kana kuti tine nzvimbo dzinotarisirwa kuti Mwari anofanwa kugara. Nzvimbo yekutanga kuvaka imba inonzi yavakirwa Mwari, machechi atinovaka. Nzvimbo yechipiri iyo Mwari anotarisira kugara mairi ndeyataverengerwa kuna Vakorinto ekutanga chapter 3 verse 16, yechiti iyo hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yomweya mutsvene, uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu. Saka muviri wemunhu itemberi. Temberi yatovaka building itemberi yokuti Mwari anogara. Asi muviri wemunhu, kana munhu atenda kuna Kristu Jesu, Paul achitaura anoti, munhu kana atenda kuna Kristu, tarirai zvekare zvapfuura, zvose zvava zvitsva. Saka munhu atenda kuna Jesu haachaverengerwi paupenyu hwekudhara, ava kuverengerwa paupenyu hutsva. Anotonzwi tarirai chava chisikwa chitsva.
mweya wa Mwari woita take over, mweya wa Mwari wogara mumunhu uyu. Ndikubira kuti munobe vakabata vana va Mwari. Kune ngone mweya miviri, mweya mutsvene nomweya mutsvina. Yese mweya asi chasiyana ndechekuti umwe mweya wacho unonzi mutsvene, umwe wacho unonzi mutsvina, ndewetsvina. Asi yese mweya. Saka munhu asati atenda kuna Kristu anenge achirarama maari muine mweya unofanirwa kutama kana Kristu ava kubata mumunhu uyu. Mweya mutsvene unouya woita ugaro hwawo maari munhu atendawo. Saka munhu atenda yatotemberi yekuti muviri wake wava kuverengwa sechechi. Zvanga zvakasiyana kana kuti zvakasiyana pabuilding yatinovaka chechi nechechi inova muviri wemunhu atendeuka. Zvasiyana ndezvizvi. Kana munhu atendeuka, mweya waMwari ukagara maari, haachakwanisi kurarama achimboti mazuva ano mweya waMwari ndinozoonana nawo paweekend, but during the week anogona kumborarama zvaanoda. Kuchechi tozokuona kana weekend yasvika. Asi kana munhu ava temberi, zvakureva kuti pese paanenge ari munhu iyeye akuverengwa itemberi yomweya mutsvene. Ngatimanyei pana Romans, pabhuku yaRomans chapter 6 verse 13. Chapter 6 verse 13. Uye musapa zvivi mitezo yenyu kuti dzive nhumbi dzokuita zvisakarurama, asi muzvipei imi kuna Mwari savanhu vakararama kuvakafa. Ndaikumbira kuti tibatsirane dzokorora pavhesi 13. Uye musapa zvivi mitezo yenyu. Mukaiverenga kuchirungu mu-NIV inotiyo, do not give your members to sin. Mamembers ndeapi? Ndo iri kunzi mitezo kushona. Tiri pamwe pere vana vaMwari. Kana munhu atende kuna Mwari, munhu uyu muviri wake itemberi, anonzi mamembers ndeapi? Muromo wake imemba, nzeve dzake imemba, muno dzake imemba, maziso ake imemba, maoko ake mamembers, makumbo ake mamembers. Ndo ava kunzi naPaul, kana imimi mavatemberi musatore mamembers emuviri kupa kuzvivi kuti vave vashandi vekuadvanza kingdom yadiablos. Do not give your members to sin. Musape mnhengo dzemuviri wenyu kuchivi. Saka munhu atenda kuna Kristu, muviri wake yavatemberi, mavoko ake mamembers, makumbo ake mamembers. Mwari anorwadziwa kuzoona muromo kana kuona meso emunhu apa upenyu kuna Jesu achirarama zvinopesana nechechi. Unogona kuzviita zvikabudirira ukatoverenga makore mukuzviita, but tondera hama yangu, muviri wako itemberi inogara mweya mutsvene. Mwari haana problem kana waini yechinirwa mumudziyo wewaini. Mwari haana problem kana waini iri kunwirwa mumudziyo unonwirwa waini. Mwari haana problem kana venyika vachimba nziyo dzavo dzenyika. Mwari ane problem kana mamembers akadedicatwa kuti yavatemberi yomweya mutsvene zvoshandiswa kuchechi. Kana zvakubviswa papurpose yokusevha Mwari, zvosevha nyika ino, Mwari aita problem. Ende unogona kuzviita hama yangu, but remember one day ruoko ruchataura. Ende munombozvitarira here vana vaMwari kuti nguva dzakawanda nyika haina problem nekukopa zvekuchechi yechizviunza kunyika. Vekuchechi ndo vane problem yekutora zvekunyika vachida kuzviunza muchechi. Makambozvionera kuti nyika haina problem nelanguage yekuchechi.
but vekuchechi ndo vane problem yekuda kutora language yekunyika vachiunza kuchechi. Imi munozviona sei elda vachipa zvidaidziro vakuti pane akazoenda ere konoona nhengo yedu yanga iri kurwara paya paya, pobva panzi neimwe nhengo ini ndakaenda, elda vobva vati borato kungotaura hangu, handina kuti borato zvakaipa, but ndiri kuti chechi inoresponda sei erega vayo vachitaura kuti borato. Nyika ina problem nekukopa zvekuchechi kuzunza kunyika. Vakomane vekuchechi ndo vane nharo nekutsvaga hekati yekunyika kuti ikwane kuchechi. Asi nyika haina problem yekuti inomboda kukopa zvekuchechi kuunza kunyika. Vasikana vedu, vanasikana vedu vekuchechi, vanamai vedu vekuchechi ndo vane hondo yekuda kukopa dressing iri kunyika kuti ikwane kuchechi. Ende Mwari anokanganisika zvekuti ruoko ruchataura rimwe zuva. Tinogona kuzviita izvi zvikaratidza kubudirira, but hama dzangu, one day ruoko ruchataura, because tatora midziyo yakadedicatedwa kuna Mwari, yakamisirwa kuseva purpose yekukudza zita raMwari. Imi muchiripo here pakuseva? Muromo wangu unofanirwa kukudza Mwari, nzeve dzangu dzofanirwa kuteerera zvinokudza Mwari, makumbo angu ndichafambira zvinoita kuti Mwari akudzwe, ndichaita zvose zvinoita kuti Mwari akudzwe. Tichiri tese here vana vaMwari? Papfungwa iyi Belshaza akarasa pfungwa yokunamata nekuda kwekufarisa. Unoziva kuti kune vanhu vakakomborerwa nezviduku vakatiza Mwari, vakakomborerwa nezvikuru vakaramba vakamira pamberi paMwari. Votadza unamata Mwari nekutenga Honda Fit, vari kudriva jega vachiuya kupaka jega, vopinda muchechi konokudza zita raMwari. Imi gore ramekaitirwa mukana wokutenga Honda Fit, hamuna kubatika kuchechi. Ende vaitongoverekwa chinzi mazuva ano vari busy stereke, havasi kutombobatika. Tanga tiri kuedza kuda kuvabata, but vari busy, vanenge vachingomhanya-manya. Vane bhenzi yakapakwa kuchechi. Usafarise pazvishoma zvawakomborerwa nazvo naMwari kusvika watuka zita raMwari. Belshaza akazvipinza pakaoma nekungofarisa newaini. Ende waini chinhu chakangorongwa chezuva raso, chaingopera musi wacho, but zvakaisa mumwe pakaoma. Romans chapter 12 verse 1. Naizvozvo ndinokukumbirai zvikuru kwamuri hama dzangu, netsitsi dzaMwari, Ishua, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Mwari, zita raMwari ngariwo kunamata kwenyu kwemwoyo. Ndiri kukumbira zvikuru kwamuri hama dzangu kuti muviri uyu upiwe kuna Mwari, chigova chipiriso kuna Mwari. Kana muviri wava chipiriso kuna Mwari, hausiri wangu, but inini ndava kurarama sezviri kurayirwa namweya waMwari, sezviri kudiwa nomweya waMwari. Romans chapter 8 verse 14 iverenga. Musakangane musoro wenyaya, Ndosaka Vachidaro. Vose vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Saka 1 Corinthians chapter 3 verse 16 yatiyo vanenge vatenda muviri yavo yavatemberi. Tilitesere vana vaMwari apo, atenda muviri wake yatotemberi. Saka patoverenga chapter 8 verse 14 yakuti nokuti vangadiko nai vana vaMwari vose vanenge vabvuma kutungamirirwa nomweya waMwari, wechigara mavari, haatungamiriri achiopareta kubva Samuel. Mweya waMwari anotungamirira uchigara mumunhu wacho. Vana vaMwari havatungamiriri mweya waMwari, vana vaMwari vanotungamirirwa nomweya waMwari. Isu hatizive kutungamirira mweya waMwari,
tiri vekutungamirirwa nomweya waMwari. Saka mweya waMwari ndo unotungamirira isu techitevera pauri kuenda napo. Mweya waMwari wechitungamirira kunyangwe pakudya kwedu. Hatichadyi chero zvazvaita, tinodya sokuti mweya waMwari ndo warayira kuti izvidyai. Hatitauri chero zvauya, tinotaura because mweya waMwari watinongedzera kuti izvi ndo zvinotaurwa. Inzwai hama dzangu, takanetseka nguva yakawanda. Ko vekuchechi vanozosvikawo pakudai matukiro akadai emunhu anotya Mwari akabvepi. Nhasi taziva kuti chakakonzeresa kuti vataure language iri foreign isingawanikwi mukembi yaMwari inyaya yokuti pane chakadhaka pfungwa dzavo. Belshaza paakadhakwa ndo paakaita decision yokunotora midziyo yemuchechi kuunza kupati. Tainetseka kuti vanhu vedu vekuchechi, hama dzinonamata, vanhu vava kutenda kuna Mwari, vanoita magirlfriends asingaperi. Ivo vaina Mwari vachiti tinonamata, Mwari achiti murume 1 kumukadzi 1 zvakakwana, mukadzi 1 kumurume 1 zvakakwana. Tonetseka sei kuri kutangwa zvemagirlfriends muchechi. Tazoziva kuti aiwa zvakavapinda, vakadhakiswa nenhema dzadiabhrosi. Saka munhu akadhakwa anogona kutora midziyo yekuchechi achienda kunoshandisa kunyika. Tainetseka zvauya sei vanhu vanotya Mwari vanoita madhiri even nomusi weSabata. Mazuva ano madhiri anotambwa izi anotoronga dhiri rake muchechi. Pastor ari kuparidza iye ari padhiri pafoni, achitovunzwa kuti saka mati toisa papi, tatopinda negudzu dzenyu. Zvonzi batai mukomana ari pamba, abatwa mukomana zvonzi dzikisai zvakati. Munhu achironga madhiri ake ose, business as usual. On Sabbath rekuti kudenga napasi raifanirwa kuzororwa vanhu vachikudza zita raMwari. Tainetseka kuti zvakafamba sei. Nepo aiwa kudhakwa kwakauya, pakadhakwa Belshaza ndo paasina kukoshesa zvekuchechi. Saka nhasi uno tiri kurarama muenvironment musociety ine vanhu vasina hanya nemiviri yavo, vari careless nemiviri yavo, vari careless even pamashoko, they are careless even zvavanorarama, havana basa nezvakawanda. Miviri ndeyavo ende vanoti ndewangu muviri wacho because ndini ndinougeza. Hama dzangu, ndewako kana usati watenda kuna Kristu. Asi kana munhu atenda kuna Kristu, muviri hauzi wangu, ndewa mweya mutsvene. Saka musashamiswe hama dzangu kuona vamwe vekutenda kumwe chete vachiita nemutoo unopesana naMwari. Nyaya ndeyekuti pane mumwe mweya uri kuvatungamirira, because vanotungamirirwa nomweya waMwari vanobehave sezvinorayirwa namweya waMwari. Havadyi chero zvatsvukira pamberi pavo, vanodya nokuti mweya waMwari ari kuvarayira kuti izvi zvinodyiwa. Vachiverenga kubva mukati meshoko raMwari vonzwisisa zviri kudiwa naMwari. Munamato wangu hama dzangu, usati waenda kure nepfungwa iyi, usati waenda kure nekutadzira Mwari, ruoko ruchanyora one day. Hauzivi hondo dziri kurwiwa naMwari. Mwari achichengetedza achiti one day bhodhi iyoyi ichakudza zita rangu. Iwe watofarisa nemakore awanda mukutadzira Mwari. Usadaro hama, ruoko ruchataura. Mapsalm 50 verse 3 inoti Mwari harambe akanyarara. Handizivi kuti masununguka nguva yakareba sei. Sabata harina kureva chinhu paupenyu hwenyu. Handizivi kuti masununguka nguva yakareba sei. Shoko raMwari harina kureva chinhu paupenyu hwenyu. Makatosununguka kuverenga message ye 2 hours pafoni, zvakakuomerai kuverenga 1 verse ye 30 minutes. Mwari wokudenga atibatsire. Mwari asati ataura, wadini wapa upenyu kuna Mwari? Wadini watora action inoratidza kuti Mwari zvakaitika zvakamboitika, but ndokumbira kuti muviri wangu urumbidze zita renyu. Chichaenda kudenga ndezvakapupurirwa nengirosi dzaMwari zvechiitwa nemuviri iwoyo.
ende panouya Jesu vana vaMwari vachaponeseka. Wadini kubatana nevanosarenda upenyu hwavo. Madhimoni akaita pati pamuviri waRegion, but musi wakauya Jesu Region akaziva zvaifanirwa kuitwa nemuviri. Tadini tabatana papfungwa iyi. Zita raMwari ngarikudzwe. Kuziva kuti nyoka inoruma woramba wakagara hairegi kukuruma because waziva. Chinoita kuti zvibatsire kuziva wotora action. Wadini watora action? Pakupendera. Kutaura kwandiri kuita kune vasikana vakawanda vakachema nanhasi vakabvaruka mwoyo audzwa nomukomana, I love you so much and I love you so much and I love you plus I love you. Mwanasikana akafunga kuti zvedi pano paita munhu anoroora. Paingotaura mukomana ndo pazvaiperera. Hapana uzotorwa action yokuenda kunoona kuna vabereki vemusikana. Ende nguva yakafamba ikafamba kusvikira azoona handichakwanisi kurooreka. Nguva yakapera nokuchengeta ma I love you anga asina action yokonoroora mwanasikana wavanhu. Saka kunzwa vhangeri rechokwadi, kuziva zvinofanirwa kuitwa muviri nekwaunofanirwa kuendeswa, izvozvo zvega hazvina kukwana. Chakakosha chinoratidza kuti zvashanda kutora action yekuteerera Mwari kuburikidza nekurarama zviri kudiwa naMwari. Mwari wokudenga atikomborere. Iye zvino ndava kunamata. Kana chiri chidiso chako ini ndava kunamata. Ngatikotamise hope dzedu mumunamato. Baba vedu vari kudenga namuponesi Jesu, toda kutendai Mwari nokutirwira kwamunoita kubva kunjodzi dzakawanda dzoupenyu mechichengetedza miviri yedu muine chinangwa chokuti miviri uyu urumbidze zita renyu pekupedzesera. Ivaivo nesu mutiwanire nyasha kose kune vana venyu, zita renyu rikudzwe, miviri yedu ipupurirwe chiri chipiriso chitsvene pamberi penyu. Muzita raJesu, amen. Tenziko zowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ifute, chiuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, tenzi aswedera.
kumuona tenzi. Pamchinjiko pale upenyu, Jesu atinditarise, pasine fumangeze nando, amberindo wona zakanaka. Mune upenyu mukutarisa, tarisa, muchinjiko upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari, apona kamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kutilawa mumatambuzo, muchinjiko unandisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari, ndinozotarisa mchinjiko, ndosimira muchinjiko, hakuna anozoputika, anosimira simbaredenga. Mune upenyu mukutarisa, tarisa muchinjiko, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo pasara pena tino yenda kumusha, uko kufa kuno peka kusafa. Onandi chamsi wampone si apo achazo, iye anoti kashira kumusha. Onandi chamsiwa, onandi chamsiwa, ona apoti chazo mirana na iye di chamsiwa, onandi chamsiwa, onandi bata ziboma oko ake, ondi chazo fara kwazo kuona usu wake, kupenya kwema zeso wake ho. Moyo wangu kumkuza gerudo, wewe mbuza anonde kasira kusha kumsoro. Onande chamziwa, onande chamziwa, ona pondi chazo miranaye na iye di chamziwa, oh di
chamsewa Nemata Zemo maoko ake Ona ndindo tondera awo Bade kanwe wakafa Kutengeru tapatsana nao Apo Jesu awo yanawo tichasangana Asiti chatanga kuona Jesu Enende chamzewa Onande chamzewa Ona apondi chazomira naye Onande chamzewa Onande chamzewa Onande ematate Boma oko ake Ona achande tungamena Kopenda mazambara Apote singazo De urombo De chaye Banevesewe yorore kufara Asidi chatanga kuona Jesu Enende chamzewa Onande chamzewa Ona apondi Tichazo mira naye Naye de chamzewa Onande chamzewa Ematra Zemo maoko ake Enende chamzewa Onande chamzewa Ona apondi Chazo mira naye Naye chamuzewa Onande chamuzewa Dema Transebo